sorry, ini ndakayo mudare ino. Ndakauya mudare ino nenhau yababazi. Murume wangu akafa 2022. Mushure mekufa kwemurume wangu ndovakanga vari masauri angu, ndovakadiga murume wangu vakaita zvinhu. Asi mushure mangu murume wangu afa, ndakaona zvinhu zvichinja. Saka kuti ndizouya kudare rino iri inhau yemundi. Gore rakapera kati ndarima ndakaona mumunda mangu mune rodhi iri kufamba ichienda kumakwana. Ndobva ndatomboti veduwe musaite rodhi munda makarima. Ndobva ndanyarara. Saka apa tatanga futi kurima ndakaapurocha muzukuru wavo ari kumashure kwangu Aron. Ndikati Aron, ezvino munda mangu ndarima. Zvamaita gore rakapera zvezvo kufamba nemunda mangu. Aiwa degore rino mambondinyara. Nekuti mukatanga kufamba nemunda mangu ini handichakukwanisei. Ndakudaidzira mamwe masabhuku nekuti isusu pachedu tadza kuwira. Zvandaahora iti gogo. Inini ndaifamba. Gore rino handichadi hangu ndichafamba. Kati zvakanaka. Pasina 4 days. Ndobva ndaenda kumunda. Ndatenderera munda wangu ndaona. Ndakutonodzokera kumba. Ndikuona mumunda muya matofuti nerodhi. Ndobva ndadzokera bheki. Ava adzingai vanogara kuno kutauni. Ndobva ndadeedza Aron weuya ndobva hawe kumuganho wemunda wedu. Inini naivo takaganhwa. Ndobva hawe. Ndikati imimi pamba penyu apa muri vanhu vakuru. Kandi mumunda mangu munofamba each and every time muchiisa rodhi. Kandi mumunda mangu munombodei, munoda kutorei. Inini nemi hatitaudzana, havana kutaura nemunhu. Ko inini ndikabva kumba kwangu mukandiona ndiri pakati pemunda wenyu, kana kuti mwana wangu achifamba mumunda menyu, munoti kudii? Ndanga ndina Aron. Adzingai ndobva vakasimuka vakati vhere maimi mune pamuromo. Ndikati inini handina pamuromo, uyai muone. Ezvino chirimo chakapera asi rodhi ndiri kungoiona mandakarimawo here ichingofamba ichiuya kubi kumba kwedu. Zvanzi imi maimi mune pamuromo, hamudi kuona munhu ane zvinhu zvake, munhu anoita zvinhu zvake, vhere maimi mune godo. Ndikati inini godo randingaite nemi nderei? Imi mifambai muuye muone matsoka aya atofamba zvaizvozvo, ari kuuya kubi kumba kwenyu. Chatakati chida isusu hatisudangana. Ukati mutitaure kuti ndaunza vanhu ava nemhosva yakati yavanondiitira. Ndaunza vanhu ava nemhosva yekuti ndikarima vanofamba nemunda. Vakawanda saka hazvitora nguva. Ita chinhu ndakutofanisa. Ndawinza adzingai kudare nemhaka yekufamba mumunda mangu makarimwa. Kana ndakutaura ini ndakazoita kuti ndiuye kuno kudare. Pandakatora kuti tifambe tione kuti rodhi yafamba nepapi, vakatanga kundipopotera, imai mune pamuromo. Saka imimi kana muchiti ndini ndafamba mumunda menyu, vanotorai tsoka yangu niende kunoigadzira. Ndati aiwa hazviziri izvo zvandiri kutaura. Nauya ndiri kutaura ndeyekuti imi mungadei makuza vanhu vanouya kuzoita mabhizinesi kumba kwenyu, vanouya kuzvigayo muri mubhizinesi nenyu. Zvikanzi vhere imimi ndiri kufamba, munogwei famba pangu, ndiri kufamba ndichikubatai. Munorwei kumba kwangu imini, ndiri kufamba kwandiri kufamba ndiri kukubatai. Kana mukada kuita zvekuvhai munda wenyu iwoyo munotadza kuurima, ende ndichakuwanirai plan. Handitongwe, handina sabhuku, handina chii. Ende ndikaendeswa kumapurisa, mapurisa ente kuti hapana zvanondiita. Saka ini ndakaona zveshuwa kuti ini handina chandinovaita. Ndauya kuno. So nyaya yaitoona shuwa yekuti vanhu vanofamba nemunda mechirikadzi makarima moronga rodhi imomo ndizvere baba zvekuitika. Masoro imambo zvekutaura apa handifungi kuti chokwadi. Hamufungi kuti chokwadi? Hachisi chokwadi. Vari kuzvinga zvavo nyaya yavo yavanoziva ngavataure zvinhu zvazviri. Itaurei.
ivo ndo vakauya kumba kwangu vasinzira panguta vakaiti kudai nandimo inda ndakazogarira zvangu pavhurani pangu kubva dana mukomana aroziva kuna mukomana uyu ndobva auya vakagamana pamugaro vagamana nemukomana uyu tukanzi aron imimi panapa udza vanhu vepamba penyu apo vanhu vakuru vari pamba penyu apo vari kufamba nemunda mangu vari kundokora mbeu kana kuti vari kuroya munda wangu ane zvekuti vari kuda kuii ini tibva ndopandakasununga ipapo ndibva ndatinini naye aron vari kai varikabuna aron makakuzwa kuti ndiri apa pemunda umu ndichiri kufamba nemunda imomwe uye akati hatisi kufamba neimomunda imwe ava vakadaidzira vakati uyai kumu muzoona kukurapapa hapana roti vakambofamba munhu mumwe chete aiwa izvozvi musi wavakangotara vakatara madaini pa hapasi kutombofamba zvokuti izvozvi kunotarira izvozvi hapasi kana kuti pakafamba musi iwoyo watakataudzana iwoyo nekuti vakauya kumba kwangu nyaya ndeyekuti mai kompleni yavo ndeyekuti ndarima munda mangu kuchara malaiti ava sevavakigani vopota vachifamba nemunda mavo imomo mavarikirina mbeu dzavo saka pavanenge vakutaudzana manje ava vofunga kuti kushandisirwa simba nekuti murume wangu akazwa ini ndiri hapana apa saka ndakujererwa kana kuti vakufamba munda matagara mbeu vanhu zvavanofunga zvakakwana tienderera mberi ndakuti nditaure vati ipapa patakarima mvura ndobva yaenda payakadzoka izvezvi apa chibagei ndofunga chatakapedzisira kudyara chanjadai ndakazoti regai ndiende kumunda iyo risiro ndikapera ndakasvika ndikaona kumunda kwangu totali mbudzi dzavo dzakati tiri pamugano nepamugano pandakavadaidza ndichitaura zvinhu zvii ndanditori kumunda kwangu kumugano ndakaona kuti inini handingataure navo ndakapedza mapurisa nevandinotonga navo ndikati ini ndozoita kunge ndine pamuromo pandikuita nababati ndoda kuti muuye muone kumunda kuti mbudzi dzakabva nekupi kana kuti zvakafamba sei ndakatora 6 vanhu tikafamba mumunda vanhu vakagutsikana kuti mbudzi dzavo dzacho saka ndauya kuno kudare kuti ndibatsirwe saka iyo yaimwe ndekufamba mumunda yaimwe yekudyiwa kwemumunda yaimwe ndiri kutaura hangu kuti vari kuramba kuti hatina kufamba mumunda ndakati chirimo hachina problem yekuti vanhu vafambe asi kana ndichinge ndarima respectai isusu manext door isusu hatitaudzani imi mukaona ndichifamba mumunda menyu kana kuti mwana wangu ari mumunda menyu munoti ari tori ndozvandakataura makadyiwa nembudzi dzavo vadedza kutanga inini chandakaita since nyaya yangu ndandayawisa kuna kundana ndakati maybe ndingaiti kunge pane zvandiri kutsvaga zvakawanda ndakangotora mapurisa nevadare vandinotonga navo havana kuuya hangu apa kungotsindidzira pamusoro penyaya iyoyo mapurisa andinotonga naye ndikati uyai muone chiitiko chaitika kupi kumunda kwangu nekuti mangwana zvozonzi ndikutaurisa dzaiva mwe mbuzaji dzanga dzisimo angona makumbo achibva kudanga nekufamba kwaakaita mumunda kubva kumba kwavo vanhu vakazvionyera ndozvanaingoda chete kuti havo vadii vaona ndikusangana baba hama yeusawira murume wamaya naye makagara naye akashayika ndaifungidzira kuti chinhu chakanaka mangwana zvinogokana pandiri kana pamuri kufa kana kuti mutongo wamwari ndaifungira kugarisana nemuvakidzani zvakanaka chinhu chakangoda
kugarisana vanhu tichichemedzana wozofunga kuti maybe zvakuitika nekuda kwekuti izvozvo zvinhu zvakadini zvakashata. Handiti makwaa yaripa ichirikadzi mbeu dzodyiwa nemi munazvo. Handika uyu wotodemba kuti handingataure nekuti ndozonzi mangwana ndakunetsa nekuda kwokuti handina chandinoa. Handiti makwaa zvinhu zvakadaro hatisi kuti zvive muvanhu. Then imi muri sabhuku tiri kuda kuti titi sabhuku haumirisane nemunapasipana. Handiti ndimi mune makatotarisirwa kuti munge muchitungamira misha yedu kwatisiri. Mambo havana ziso ringasvike kwese ikoko. Handitika maitiro amakaita ekuti maona kuti mbudzi dzapinda munhu hamuna kutaura nevanhu ndozvinoita munhu ndobva matsvaga vanhu vanonokuonera ivo kuti titarisire ivo kana muchinzwa kuti ndinotaura nemuvakidzani wangu but tarisai mone zviri kuitika. Handiti nhasi mungada muinavo pano muchitaura kuti ndakauya nenyaya yekuti vanhu vanokuita rodhi mumunda mangu iye zvino munda macho madai varambidzwa kuti vapinde namo vapedza mbeu yachona. Handiti mafaa vanhu vokutukurirana towana matauriro enyaya iyi. Nyaya yamuri kuona mambo vachiti ndiri kushaya kuti nyaya yachona yakamira sei. Handiti haibatsirike. Isu zvataifunga ndezvekuti makambozviziva here imi baba kuti mbudzi dzenyu dzakaparadza munda wavo wamai? Ndina kuzviziva. Iwe chamariwa zvinogara pamusha iwe unogara chii chiri kuitika pamusha penyu neamai? Muso wacho nambudzi kana kutozviziva kuti nhasi pane racho ndimarira mukomana uye idzo dzavo muso watabva kunoko watatatadza kutoinda kuno dzakatovata dzichiimba ndikavafonera kati mbudzi yevana vevatini kana dzichiimba dzavo saka vakugarisana ikasi vavakidzana pamusoro pamunhu azimbekana vachiti havana kugarisira vanhu vakakufonerai kuti mbudzi uye akandifonera achiti mai gwauya inini time yakanga yapera handakwanisa kudzokera kumba. Munozviziva zvinoita vana vakasara vakadzirega dzikaenda mumunda mavo ka inini handina akandifonera achizwai sabhuku tiri kunetswa nasabhuku ndati mazviona here kuti vakakufonerai mbudzi dziri muno? Vakandifonera bati pamuri kutaura dzavo kupinda kwadzakaita munda menyu handika muri kuzvitaura makasimba asi muchitoziva kuti imi makatoponerwa kuti mbudzi dzarara mumunda izvozvi udzai vana vayo zvitora mbudzi. Handiti ndizvo mugoni weperenti asina vavakidzani chandida kukudzorerai kumba ndakakubatanidzai inhawe kuti garisanai sevabereki pamusha. Handiti mapona munhu asina chipfuyo ndianokomborana kuti chipfuyo chadya mumunda memunhu mumunda mangu. Imi kana muinacho mungadai matopa statement kuti zvembudzi handizotaura hamwe nokuti dzangu dzakazomuzwawo kwavo ndozvinoita munhu ari honest. aiwa izvozvo ipamambo handinako inini iyoyo nhau yembudzi ndangoti inini handina maitaura mudare kuratidza kuti chinyunyuto so chisumukai apa kapo sasabhuku wedu. Handitika ndimi munofanira kugadzirisa nyaya idzodzidzi hadzisidzo nyaya dzatingagarire isusu mudare tichitaura nyaya yekutyisirana kwembudzi nekudini endi kana maona mumunda mapindwa nezvipfuyo endi aikuadvocate. Handiti mapona ndokuti idzi nyaya yakukura youya kunokuistongokomishina mutongo unenge watauraanditi mapona ndo nyaya dzatatakadzoana dzekutyisirana munhu but sabhuku garai mumusha sasabhuku nevanhu vari pasi. Handiti mapona muri chii muri kupikisa here zvatikuudza sabhuku yedu toda sabhuku adzokere kumusha anogara nevanhu akatungamira vese
saka ini magariro avo taiyaziva kuti vanhu vanga vaitsikatitsike mai ava asi ipapo parikutaura kuti murume wangu ava hamene kuti vari kurasika kwabisa kuenda pakutanga pane kunetsana kwakanyanya pavanhu vaviri ava pandakati chitotyira wedu kuti ndinototyira mhuri yangu kuti ingatata kutogara zvakanaka nokuda kwokuti nyangwe kumusha unoziva kuti pane zvinonyoreswa pane zvinoitwa zvichiitwa mumasabhuku ava baba ava vanosimudza muromo kuti ine handina sabhuku pamukanga eni panyaya iyoyi musi wakamhangara achisvika munondaive naye aitotaura kuti ava vakataura kuti imi muri kunetsa uyezve mune bhume pamusoro pezvinhu zvangu ume hwangu hwazvinawo saka nyaya iripo ndeyekuti avava kubva pakufa kwaita mukwasha wangu kupakanga kukunziko rakapera mvura yainaye uyu angadi asina mukoka nachii nokuda kwokuti mombe dzevanga uye aitodziwana dziri mumuti wotodzitina woenda nadzo kuna baba avaitosvoramba kuti madzisi dzangu mushonga wemumunda kana majikiro before 72 hours mazuva matatu weagritix anenge atosvika ipapo handiti anenge atodii atosvika oasesa mumunda handiti otarisa kuti padyiwa pakamira sei chandinoda kupa njere kuna sabhuku wangu muchitaura zvasabhuku ndiye anokurumidza kunzwisisa shoko rinobva kuna mambo handiti mapawa kuvadzorera kwatiri kuita kumba hatisi kuvadzorera tichivati avo ngavatadzirwe nemurume zvichida vanogona kunge vachivada mai vacho handiti mapawa haisi nyaya yatingapindiyo asi pane shoko inini pamovera ndaanzaaii nokuti ipapa pamushaka ini munokwanisa kutadza kupagara nokuti ini muri kuita godo kwese kwandiri kufamba ndiri kubata ini kuti ini ndiri ndataura ndikati ipapa patairatidzana tichifamba tichienda kwakanga kwatsikwa kumunda vakanditi imi mukanomaona kuti ndini ndafamba apa nokurai tsoka yangu muigadziri ndobva ndati inani nganokorekana makutaura kuti ndinokoretsoka maakureva kuti inini ndiri murova zvikanzi ngatiregei kuti ava vaida kuzvipurwa hweinosend hwavo kuti hana kupinda munda menyu kana muchiti ndini ndatsika itai zvinoitisa kuti mutsvage nzira yekuti muzive kuti ndini here handiti makona tikadaro kuti vakati muri muoyi tetivaisa mashoko ndichipedzesa inzwai maimi kana muri sabhuku wedu itaitsika kana tichitaura nemimi nyaya yamurikutaura kana kunisi hainana musoro ndatotadza kuibata ndikutodetseka enda but munofanira kungoudzwa kuti ndanogasana zvakanaka imi sasa kana mukaona mumwe dzemunhu mundapinda kana kuti uri kubata munhu nechikombe bata chinhu zvinoadza tasazoramba mangwana saka mukatuma kumbo embudzi makaona makwaya ndedzekamwazei makumbo teverai kumba hanyori mazita kana kuita picha yekumba kazvibudzi mukaona mbudzi mangwana mukaona mbudzi kana mombe dzavo dzamunhu moedza vanhu vouya ivo mwatumira munhu yamune munhu kutizopedza munhu anouya kuzoona anoasisa kuona kuti muchirikadyiwa zvanga zvichitokike zvakawanda zvakanira mutombo ivo vakatofonerwa nemakumbo ivo vakatofonerwa kuti tiudzai vana venyu vatora mbudzi dziri mumunda dzavo dziri mumunda mevavo vakufonerwa saka we need the things of kuona kuti inyaya yekugarisana saka andikumbira ndinini ndakatreda munogona kupabva pamunda ipapa kana kuti ndogona kukuitirai plan ndochete yekumunda amai hamuna plani yavanoita plani yacho handinoona kuti nyaya iyoyo ndo yakasimudza kumapurisa uko zita rangu riripo kunogara pasi nditaura kusvikira musikana azorohwa pane musikana
vakani inini saka kuuya pandakazoita musikana akarohwa ndewokupi muzukuru wangu vakaenda here kumapurisa inyaya dzemapurisa takaenda asi inini kuti inini izvozvo ndakauya kuno kuitira kuti inini kuonerwa plani mangwana ndozoonekwa inini nevana vangu tatorindwa shoko iroro saka mukunzwa mambo vachiramba plani yekudii munhu akangopuhwawo nzvimbo mumusha sezvamakangoita musha wachona ndewedu isindiswaridzi wemusha yamunogara hakuna zvamunotwara pana asi kungogarisana nekungosiyana nemunhu tipei zvanyanya pamo zvanyanya umwe musi ndakatoona vakasungirira mombe pamapeto pemunda wangu ndikatovadaidza vakatoitwa zvakawanda kubva 2022 baba vakadyisa izvi itai kuti zviende umbo tobva zvapera mungatarisa kunge tiri kutaura nemi tisina kee nezvamunhu zvobatika dzikadya batai mwadana mbo unenge wako kwete matsoka matsoka